Unauza kuchiunene zvangu ini. Unataka kuja kuchiunene zvangu ini. Tabarei, wasi. Tabarei kugamba. Alright, ndinda reporter ndichiti murume wangu andibudirawo pachena. Nekuti ndakanetsana nemurume wangu nenyaya yevakadzi magirlfriends. Koti ngobvira achindiroora kusvika izvezvi anongoita zvevakadzi chete chingonetsana nenyaya yevakadzi. Saka gore rakapera 25 December ndakanetsana naye nenyaya yechi ndakaona tanga kuona mameseji mufoni evakadzi. Akazondinyepera 25 December akanditi baba warwara serious ndikuda kunoona baba guru hospital. Akauya kubasa kwandoshandira akandikumbira akati ndikuenda nababa ndoda kutakura mota. Ndikamutaiwa takura mukenda nani zvikanzi namukoma. Ndikataiwa pana chikaipa. Vaenda kunoona baba guru hospital. Pasina awa vabva pandiri ndakabva ndafunda namufomo wake vamwe vakuru vari kumuka. Akanditi maini Christmas box ndakati bangu nichatumira kune vana vangu vandaitira zvima-twins zvine 2 years. Watoseka paye ndikati onya baba ndanzi baba uri muchipatara zvikanzi maini nakuna zvakadaro baba vari kunokumba ndikati kwa wasi kurwa zvikanzi aiwa baba vari kungodzimbikana zvaone miri asi variko ndikuva ndikubhonda sei kunovaona ndikati oingwa nemurume wangu andiudza kuti atambira chi meseji yekunzi baba vari kuchipatara zvikanzi amhene munhu amuudza uri zvekunyepa. Ndakatanga kufonera murume wangu ini ndichiti ndimubvunze mudzokai baba anzi havasi kuchipatara anondidaira kana po. Kubvira pandakatanga kufona takafona zvisvika ma-50 minutes tokwasagura daira kana po yangu akazoti kwakuma-3 nekuti akatoti vana ndavauye mutaura tisisu toti Christmas yega yega ndikashanda kusvika kuma-12 tobuda nemurume wangu tonowaya nevana Christmas. Akati vana vari kuuya mutaundi kudzoka manje vana vakauya vana kwavakaenda vandikangogara mushopu medu imomo tichiti kumirira baba kuuya kwavo. Svika ma-3 ndopaakatanga kuisa mameseji ekuti ndandasungwa nepolisi foni kwandiri pasina network yainetsa kutenge airtime dii pai kusvikira mapasti 6 munhu anozobvira adzoka. Zvobva ndangoenda kwana mama wangu achindifonera kuti uya munoenda ikoko nemhuri yangu ndokatakamudzira Christmas ndadzokera kumba. Ndasvika kumba ndakamuona akumba murume wangu. Ndisati ndaenda kumba munin'ina wangu ndo akandiudza akanditi tatakwana bangu rubva kutaura nemota tatowafonera nguva chitauri kumba adzoka osiye vasina kundifonera ndadzoka ndiri kuno nevana ndobva ndatosiya vana vangu vaye kwamama wangu vese ndikasarai kuno kurege ndinde kumba. Pandaenda kumba ndasvika murume wangu ariko achigadzira waini ko baba wewe mafamba sei zvikanzi achichazotaura long story ndikati hawa apa ndichikaipa inamupa zvangu gesa ndasvika mukumba ndagesa ndamirira kamurume wangu kuti auye anditsanangurire kuti afamba sei. Saka ina ndatozvibata kuti munhu anonyepa uyu ukuda kundinyepera manje kwaakuda kundiita uyu. Ndobva ndamugarira bedroom ndikati kondiudzika kuti mafamba sei zvikanzi mai mwana pakaipa. Ndikati ko baba wari sei zvikanzi baba wari kurwara zvakaipa baba wari pamubhedha. Ndikati ko zvikanzi wari pa oxygen. Ndikati chokwadi zvikanzi ndikati baba mwana magara munondinyepera asi nhasi ndakubatai kunyepa kwenyu taurai chokwadi mama enda kupi. Zvikanzi iwe unatondibvunzisa kuti tongesa ndaenda kupa ndakudza baba wangu kurwara here nini echinjabva tangotondipopota pai. Ndakasimuka pamubhedha asina kupfeka ndikanobata dhoo. Ndikati hapana kwamukubuda munoti maloji hanzwe here zvati kutaura munhu ngatitaure tiri mubedroom medu. Akandivhizura ndasara ndapfeka hembe pandamutera. Ndikati bangu ndataura nawo mina ndifonere bangu kwafunza kuti kunyepera. Zvishwa ndakabva ndati ko yangu nabangu maswera sei ndaswera maini. Ndikati ko baba waswera sei zvikanzi baba waswera zvakanaka. Ndokanditobva futi chiimanira nokunowawo ndati alright bangu maita basa. Ndikati andiwazvinzwa kuti bangu uimi kwangu kamaenda ndekupai vakatanga mumwe wangu kundipopotera kundipopotera pai. Saka nguva yandakamuti handei tinotaura nyaya pasadombo noti iwe ndaneta nekundinyepera kwaunondiita. Ndopa akatanga kundivhizura tanga kukikirisana mumba mwe takakikirisana mumba mwe usiku hwe tikati aiwa handi kana mutora chikwama. Saka pandakatora chikwama ndopakadaenda mumapurisa tikati handi polisi. Ndobva tabuda usiku ma-12 kuenda mumapurisa svika papolisi pachiwaridzwa vhanzi ndikati ipindei pamberi ndini kunoripota inini ndini kanziwa ndirwisana ndini ndakurwisai ndiri musungwa imi endai pamberi. Wakunze mapurisa mukaenda kupi ndakaramba kwanyara ina ndadaira ndikati tunguwaya waya zvikanzi dzokerai kumba. Ndatandi pasadombo ndisusvika pasadombo tavashanya ndati hatidzokerei kumba munoudza vabereki vangu chokwadi nokuti kundirwadzisa kwacho kubvira muchindiroora ndine 15 years kusvikira izvezvi ndikungorwadziswa chiti neni. Saka taenda kwasadombo taudaenda kwamama akavhatisa pamhanya noudza tete vangu inda ndadzokera kumba.
ndidzokere kumba. Ndasvika kumba ndakati munhu yainge achinyepa kwese kuma1920 asina ofu kubasa asina chii. Ndoda kunovhura bhegi rake ndione kuti mubhegi musechiwo handina nhamba dzemunhu kubasa dzandinoona ndimubvunzi kuti iwe munhu anga achinda kubasa here mazuva ese kana tanga achinyepa. Ndobva ndaenda kumba ndakadzokera ndega kumba iye abvaenda kwatete wangu ndadzokera kumba. Svika kumba ndobva ndatoti bhegi rake sechiwo ndavhura. Saka muenvelope mamune mapepa aida zvigasa zveloni. Ndikati ndivhure. Pandakati muenvelope ndaona kufutafuta kuzasi kwemvelope ndakati mari ndaiwana. Muchinda yakaviga chi mari muchi mubhegi unge nditore. Saka pandinodai ndikubata makondomu ari mubhegi memu musechiwo mwe. Ndikati saka munhu ndosaka anga achinyepa ndomadhira anga achiita. Ndobva ndakarwadziwa zveshuwa vandatora bhegi resechiwo nemaworksuit yake kubasa vandaenda nazvo mubedroom. Iye paakadzoka vangosvika akaona mudhaini musina maworksuit aine sechiwo iye avhaya kubedroom. Vangosvika kuda kudyora zvinhu zvezvehasha kuda kubuda vandamubata. Aiva takakikirisa ndikati siya bhegi iri ndonombohwa wangu kuratidza hama dzangu nevanhu vese hama dzako zvaukuita sei zvauri kuita. Aiva takakikirisana usiku ihwa achirambira bhegi reuda ina naro. Kusvika muloji amuka nemusikana wake webasa vakabatsana kuti bata. Tikikirisana chete kuda bhegi roro kuti aende nebhegi. Ndikati iwe bhegi auende naro. Samashure meizvozvo muloji akavhatura bhegi akaisamba avharivharira. Tisabva atisiya titu panze paya tazopinda zvedumba. Uye abvanda udhaini abvanda bedroom anorara. Saka ndakarwadziwa zvakanyanyisa kuti shuwa murume uyu anogara achingozviita zvavakadzi. Last time anga azviita futi adana nemunin'ina wangu wandakatora. Ndichida kuti andibatsire kuchengeta vana ndituma twins. Ndobva adana nemunin'ina wangu. Adana nemunin'ina wangu akabva azondikumbira regera akanditengera foni akati sorry amai mwana zvinongowanika chichi. Ndobva ndamuregerera semunhu ndagara ndingomuregerera pese nekuti ndizvavanoita varume ndizvavanoita. Asi ndakarwadziwa ndikati murume saka asikuona kurwadziwa kwandikuitwa kaini pain yandiri kunzwa mwoyo mangu inini nekuti ndichapedza ndamwa mushonga ndazviuraya nekurwadziswa naye. Indoita sei ndada mupisira hembe. Ndatora hembe mwadhuku ndichisa mudishi nditora hembe dzimwe dzakanaka ndisarudza ndisa pasaidi. Dzimwe dzaipfeka siteka ndadzitora ndadzisa mudishi. Ndikada kupisa zvikanzi pisa vakutsvachikana nepawindo ndiye panze. Ndikati usakane nepawindo ndichapisa mangwana kuseni. Kwachena kusena ndatora dishi rangu ndabuda naro panze. Ndapisa hembe dzimwe. Ndapisa hembe dzii iye ndobva amhanya kunodza mukoma wake ndapisirwa hembe. Banguru aya vazouya natete vangu tete wangu akati mwana wanzadzi yangu aita mistake mwati tete ndandagumbuka zvisingaiti nezvekundiita murume uyu. Chokwadi ndine nhumbi yevana vangu futi akazviita. Ndichirwadziwa nenhumbi yematwins akaita futi girlfriend. Apa ndazvara vana vangu akaita futi girlfriend munin'ina wangu. Apa futi ane mumwe. Atete wangu ataiwa zveshuwa bamuni makanga asachicheva tataura kuti kumbirana neregerero. Tati gare pai takumbirana neregerero. Taakutowirana mushe takatowirana kuti aiwa hembe chanotenga kana mwedzi waita sei wapera. Saka murume wangu akazopota akaenda kumba kwemukoma wake vachinotaura ikoko vanhu takazoudza kuti mukoma akatorora mukadzi uyo ndinaye kufambidzana naye kana kuti mukoma wapo wakaenda kurwara kwababa uku pamwe ndopaakarachidzwa mukadzi munyowani hanini akabva achinja abva tanga kuramudhainini chiramudhainini ndobva abva ipapo ndobva ati ndatoti iwe kuramudza nenomukumbira regerero imwe takakumbira naizvehembe ingandiregeresa haana mbobvuma uya ubvuma manambomusiya ndobva yazobudai kuti zvoni amai vake nababa wake ngauya andikumbire regerero kundipisira kukaita mwana uchi mbatya dzangu. Ini ndobva ndatokumbirana mama wangu tikati mama akaenda kwasawira wawo ndikadakumbira mama ndi mama endai mundikumbira regerero kuti zvechiwa ndakakangasa kumupisira ino kwandakaita chiendai mundikumbira regerero. Mama wakabva waudza sawira waya tikuya musi wakati nzora iti ubva waudzani bankuru vaye vangu vatumwa dzatauri vaudzi kubva vanosangana kui ndobva uye haana kuuya mukwasha wakaya ndimukoma wacho vasvika kwani kwasawira wavo vanotaura abereki vangu ati tikumbira regerero nosvikaitwa nechine mwana wedu zvikanzi zveregerero haisi munyaya kaita kushedzerai pano isita kushedzerai kuti mwana wenyu tamusunungura ngaachiita zvaanenge ada nokuti munin'ina wedu akuita zvaaita sei zvaanoda nokuti munin'ina wedu tikatomuti asununguke kuita zvaanoda mwana weita musunungura mana mama una dhidhongo saka ndishoma tichedzera pano here zvokutirambira chii mwana wedu pamberi penyu kanzi iye ndizvo ndatumwa nemunin'ina wangu ana mama wangu ati manje izvo zvandaisa sei hazvo zvatawinga pano kubva wadzokera kumba. Uye ndobva ndamubvunza kuti koimi mazotuma banguru tonotaura karamba hana patuma izvozvi banguru varipo ndobva ndaningirira pai ndava kumbabva zviramba ndatora kuti nyaya zvaikutoramba ichitonetsanetsa tatogara pai ndizonzwa kunzi aenda unotora protection order murume uyu tofonwa nemapurisa mapurisa uyu murume uyu akuita sei futi ngwani nyaya yehembe takataura kuti ngwani hembe tinotenga
zvanga tagara tichingoita. Ndobva ndatoenda kumapurisa ndakatobvunza nemapurisa anondiziva amaitu kochii ndonyaya chida kuti vatsanangurira akati murume wangu hachaine mari kumba saka sososo ndichoudza ndimanyaya inchaita seichanetsa muita sei ndikati mhendo ita sei ndibatsire mutoita chii maintenance kati hapana chakaipa sezvo muchigara chiimisa hapana chakaipa zveshuwa ndakabva ndagasa mapepa angu emaintenance ndikandikumbira kuti dheti rangu rekoti raiswa nemurume wangu ndo ngariiswe pamaintenance yangu ndobva rangoiswa day 1 iroro taenda koti tasvika koti akabvunzwa zveshuwa ndikabvunza nyaya yekupisa hembe namajestini ndikatotaura kuti zveshuwa ndakapisa hembe zveshuwa ndakakangasira murume wangu kati adzokerai kumba mugarisana zvakanaka kati hapana chakaita sei chakaipa muchirogara mese kati togara tese hapana chakaipa zviyo tadzokera kumba tangoti dzokere kumba panopita kana mazuva murume wangu uyu atora spare yevana atuta zvinhu zvese zvivana muspare aisa mubedroom apinda muspare imomo atora hembe dzedu dzakasara dziye nenhingirikini magumbeze kapeti chii awaridza murume uyo agara ega murume wake baba vakuramba uchingoendera mberi nekuda kugara vega ndaenda mushedzani pandakaona kuti murume uyu anenge atopanduka naye mingwani pesa apa taingokumbira neregero zitadzira ndobva ndaenda kunoshedza ana tete vauya vakataura naye akaramba kunzwisisa ndobva ndati shamwari dzake dzekubasa shamwari dzake dzauya dzakataura naye ada kuzororei ada mboresa chete chichichipai zvagadzirisika shamwari dziye naye niko munhu chi ndakashedza vanhu vakawanda ndobva ndazoti mufundisi muchechi mufundisi ndonyaya iri kumba kwangu mufundisi vauya vataura naye mufundisi vakati ingawani munhu anokanganisa ingawani saka iwe ndione zvaramba zvamufundisi zvi angori chi imomo chi ndobva ndati ndoita sei ndati amwamai panext door wangu andibvunza kuti naimi ndikaona murume wenyu achiva chahemba pachicheva ndakuruka zanga chambouya vauya nemurume wokusei vauya ndikashedza banguru uyai kuno vauya nemukadzi wavo ndakutobvunza kuti banguru ndonyaya iripo panapa zvinoita here zvikuitwa nemunyina wenyu kuti sine vana vahombe vana vangu vakutondibvunza naye mama tidogara vega nditi vakurira mudaini ndoti chii kune vana nebanguru tadii taramba nemurume wangu ari mubedroom tese iyewo tozongobuda nini chinanga kwangu yachinanga kwake pane zvaari kuita izvo banguru akati makasauya kumba kwangu netsoka dzenyu idzi kuzondiudza nyaya yenyu igadzirisike chero mukashedzesa wira chero makashedza mufundisi chero makashedza shamwari asi makasauya kumba kwangu nyaya yenyu ndini chite hwande gonogasa nyaya yenyu banguru ndouya manheru orit ndagadzira ndaenda kubasa kwangu amai vakati nditazvichoendai kwabanguru wenyangu vanogona kugatsa chinyaya ndikati orit taenda kubasa kuyi uyu akavhasara nguva yati kuti daindogasiwa manheru akavhasara ndobva abvisa loja rume kuseri ndobva amututira zvinhu zvake mukadzi murume akanigara ushamba vaamututira mawadhiropu magisheniti kuzvijega ndiye kuzvisa mumba ndobva apinda rume yekuseri iyi zuva kuti tienda kugadziswa nabanguru tadzoka kubva kubasa ndasvika pai ndikushedza muroja kuti andivhure dhoo rangu rekuseri ndotonza kudera mukati ndakati koimapinda mukati mo zvikanzi taiswa nababa maiswa nababa oenda zvikanzi baba watopinda murumu kati naimi komurume akuzvikwanisa sei nhasi zuva ndikati aiwa rege ndipwanye dhoo ndatoa chibhidha changu bva ndapusha loko avhuravhurika bva ndatoa hembe dzese nemagumbeze zvezvangaisa imomo bva ndadzosera mubedroom shasha yakabva yabva kubasa yasvika yabva yakutamba nevana vaereka kuti ungazviona kuti guru mumba wakusisina chinhu ameno vanga wada kuita dhirama ravo atamba nevana ndabika sadza rangu ndapedza ndobva ndavati fonere kabanguru munzi kuti variko here tiende kwabanguru zvikanzi vafonere imini ndotaura ndafonera banguru muri sei emotions kati muriko here kumba zvikanzi mai 10 minutes ndasvika tauraiti tapesa kubika pangu pani ndobva ndasi wandibhipa ivo vakatanga kufona ndondangu ndadera ehoi ndizona ndabva wandifonera mai michiuya ndatauraiti banguru nguva ndakuti handei kwabanguru ndopa kuti halo mukoma dhoo rangu rapwanyiwa mukoma zvinhu zvangu zvese mukoma zvabvisiwa mukoma sokuzo zvaiswa kupi ndopa ndikadera ndikati zvinhu ndindazvitora zviri mubedroom handei kwabanguru varamba sikaiko kwabangurini mukoma sikaiko kuende protection order mukoma tezvandinoda ini panapa ndobva aramba ndatifonera banguru chiuyai kuno muchitibatsana kutaura tiri kuno kubanguru abva varamba zvikanzi mutiai mimi kuno imimi ndobva ndaenda kwabanguru svika banguru ndonyaya iripo banguru vayati shedza yamai venyu mushedza amwene wenyu muisapa ndavanogona kugasisa nyaya naye banguru ingwani mataura imimi ngawani pai mukati mimi ndimi hwani munogona kugasisa nyaya kwamai wangu nababa wangu futi ndakuwashedza futi apa futi panyaya zvamakaita futi panyaya iyi ndobva watoramba banguru vaiva muningira wabva uya kumboko yakunewewo kumokoma ndiprotection order inini andita zvandoda achiramba kuti tigadziriswe ndobva tadzokera kumba svika kumba kwi iye akavha munyapambira vanohwanda mugaraji
banguru akamuona kuti munini wari mugaraji akawanda havana kuda kuti munini tiri banguru aenda asipozakaaiyosa ukatopinda mugaraji wakabuda zvinhu zvine vakazvitora banguru dzoserei mumba mabuda munina wangu mazvibvisirei zvinhu izvozvo imomo banguru zvinoita here pamba pane vana zvaari kuita munina wenizvi asi kurapo ndakatadza ini ndikamukanganisira kuisa pangata iyoyo asi tesei moni zvaari kuita vakati dzoserai vandangoti nasi kudzosera vosvitobva zvunganidza kakuru nguva ndakabuda ndichitsvaga airtime titifonera vabereki vangu ndakaona iye abuda mugaraji achienda kwabanguru ayi ndobvaenda kumukoma akabva wadzoka vese vari 2 zvikanzi amaini yaikuno ndaenda zvikanzi tataura nemukomana kuti adzokere murumu make maanga ari saka torai nibirikini zvinhu mudzosere mumu katanga adzosere zvake mumba menyu mune magumbezi mangani ndikati ndine 2 magumbezi zvikanzi mupei 1 iye asare ne1 gumbezi musare ne1 ndikati auredi vangu ndaenda mubhedroom nditsva gumbezi ndobva ndayanarwa ndamupisa pasofa iye ndobva watora zvinhu zvena mukoma wake bva wadzosera pamuya bangu bva waperekedza namukoma wabva waenda akadzoka ndakagara pasofa ndikati baba tu mukuita inyu dhirama mukuita dhirama ramukuita asi hapana kwatinosvika tichiita zvakadai zvine mhuri yatinayo zvikabva aramba akanyara nambodai ndamusiya pandanorara ndobva asara vapinda murumu make ndobva ndaenda nditoshedza sadombo ndikati sadombo yaikumba ndikudzei onai hama yenyu mari kugara kubika achadya chikafu chedu anotenga fubredi yake nemazi yake 3 zvedhora oyobika ti yake ono sadza maneru anosendwa meseji kwamukoma wake sadza raibva undongomona kwana meseji yapinda osimuka isu titobika sadza kuti inodya sadza dzokorara sadombo yakataura naye pamusoro changamiro chekutanga ndikurespekta dare rino kurespekta vatezva nhambo yavari munomu inovanyara kusingaiti daira mukoma wangu wauya ukadhuswa daira nenyaya nyaya yedu yanga yari makore akati wadei changamiro mukadzi wamunoona anorova anorwisa pachangu ina handina dhoo naye anorova iye pafaiti yanorova kuti titi mukadzi uyo hachada pane paasiya kuti unotsvaga vasadombo asati apisa hembe akandipa bhupuro paina mukoma wangu ravainaro ndoranga rakunoratidza vasadombo kuti ine handichadi ini sematangiro akaita changamiro kundipa bhupuro ndakagamuchira sezvo ari yanga atanga kuti riramba saka ndingamumanikidza kumanikidza kuita sei hai papupeti changongo right nyaya yedu yavatsanangura adzimai vangu ndeyekuti nyaya yedu yanga yari makore yo yakuni iwe 41 ndosaizi yangu ndotanda taura nini vana vangani uyo ane vana vangani vana venyu shuwa ndokutunzi ndati inini 49 onichi asi dzako ndego dzachena dzangadzi dzekutanga sindati ndinochi 14 zvivhaite zviita ya pane pazvisiraiti todino mishaivana ndosaka muripo ini madzimambo mubasa mbonyarara ine madzimambo muripo pakubasa ndofunga takamboro pana vamwe sekuru vanga vari muno suzo taenda funga vari mune rimwe danda takarifiwa kwavari avo vari apa tikambotaura tikambofuna tichifu negomo pafoni wakatrakiexplaina nyaya yamaitukura yakaita chifu negomo wakati zvinoda chi nditaure naye paground inoti pafoni kuti nyaya yakareba
mune mumwe yanga ichitsanangurwa ichisvetukwa nyaya iyo pakutanga kwayo. Ndoda ndichakuengwe ini unyazotsana. Ndoda kutaura kuti zvinoita 1 2 3. Iwe wati 41. Iwe matini wana 5. Ndoda kuti iwe wene vana vega zingati vakoshesa. Satatsvaga amai nababa, satatsvaga aseti naamuna, satatsvaga amai vako nababa wako, satatsvaga amai vako nababa vako. Toda kuti iwe netigadzirise imba ino. Tinoitadza yadigadzirisa. Ili nechangaliro zvinoitadza. Ngati iwe neni tinoitadza yadigadzirisa tiri vaviri. Tiri vaviri tinogona kudigadzirisa. Tinogona kudigadzirisa nokuti tinotangamira bati ndiri side pangu ndiri zvandakasangana. Asi ndikuti kana tasangana neni tiri changamiro imwe tinotadza kugadzirisa here imba yevana vakatitu. Yake panzi. Kagadzirisa. Inodetsa. Ini ndiripo. Inodetsa. Sei, unoziva here kuti kuinonzi kovhetoke kwainonzi haikoti kwasupreme court tuwira zvirimo muzimbabwe zvose nyaya dzine mastepazi tikaenda pakuti tasharing property kuna namaster of high court chii zvese zviriko ndaifungidzira kuti daingozvinginzwa ini nevana vakabereka uyu nevana vakaberekerana nyange pano pakato kunoziva kuti vanhu vakakana munhu akakofa akauraiwa nodii mukutema so tema vanhu vanosvika nguva yekuzogara pasi raundi tebhuru vakasvika pakuviga munhu iyo vakawira nokuwira vandaifungidzira kuti tofanira kutaura uya muti avana vafanira kurambana but pakati pavo havana zivo hanzimboti uya right ari wrong kubva pakutanga kutaura kwaaita anenge nyuchi inofira uchi 1 waini but akazoita zvisiri zvakapisa mbatya dzemurume kudzinga murume mumba kunza zviri kutaura zvese zvakaita hapana chaakagona asi ndiri kuti ngatidzokei pamurava vana 5 vachiri vana vadiki vachiri vaenda kuenda kupenyu vachida kuchengetwa vanofanira kugara vari pamba pana amai nababa vani vavo ini ndoda kuti iwewe neni tibve paimba yevana asi chokwadi tachitaura imba inomira girlfriend ungori muri pandapinda wanza zvana achitaura kubva pandatanga kutonga kusvika nazvino nanhasi pano zvauri kuona pano pandiri kuita favor ndinopa ndinosaidira wambonzwa zvataura murume wekuda kutora kuti mombe ndikuida wamunza zvataura wambonzwa zvandataurawo inini kuti ude mombe ndikakuti ndaifunza kuti mombe titore ndikati aiwa no problem wazvona zvataziita kupesera tazoti no abva kuchiweshini motobheki ndikatangodzura chi motobheki tikati kubva nhasi kusvika muna December hapana kubhadhara chi maintenance iwe chitoresa motobheki utengere vana zvinhu zvechikoro zvinzwa saka ndoda kuti inini tigadzire imba iyi but pane zvimwe zvinhu zvikawanda zvisina kupera pakati pevanhu vaviri vava ndo zvinoda kuti tigone kugadzira wambozviona kuti zviripo ini ndinezvo ndatozviona asi ndine kumwe kutaura kwandaifungidzwa inini bati inini nenadidika inini kusaidi kwangu inini dai maiziva kana kuti maizi ndikakuudza izvi mumwe zvinoitika dai mubereki wamainini wangu baba naamai vakasapinda mumba yemwana munopindwa natete nasekuru nasawira nasadombo baba vaiuya vachimira mumba memwana baba vaiuya ndiri kutaura izvi from my eyes pane pavakauya baba nemunin'ina wemumainini wangu vakati ndikuya kudzokusira mwana uyu ndikutakura uyu ndikuenda naye ndikataiwa baba mira ndikupa nguva yakareba ndikuida nyaya iyo wanzwa shoko rangu randatara kuti iwewe nezvautaura inotonaka nhasi uyu anitienda kumba kumukadzi wake ndozvatiri kuda iwe uri baba kuno uri muroora wako wazvinzwa toda kugadzira iwe nenimba ipi iwe uyu anopidza wazvinzwa right inzwai munzwe nyaya iri yako uona zvazvikaita uyu akaita mhosva nokusaziva manzwa uyu anodzakuwo mhosva nokusaziva wazvinzwa but chinhu chikusenza pavanhu apo chinoda kunyatsogadzirwa chiri straight kwete kuita zvokunzvenga nokuti imba imiri
imba iyi inomira asi tikaita sizvaite se imira imboenda panze mese muri 3 mese muri 3 imi buda imi muri 2 kakugona amusoka mese muri 2 Ini ndikatera mutsoka chiti zokoro ndibatse. Noti inini kana ndondereka nyaya dzevana ndofana kunzwa vari kuti chii handisi pamberi pavo naye munhu wamwari nemashure nekutevera munhu wamwari taaniroma aunzwawo nyasha tangamire ndinonzwa nyasha munofana kunzwawo nyasha neni kutochekera kari kupiwa protection order ndaimuda kuti aindilova ndindiharasa uyu yakanyorwa papepa kuti andinayo ndaimuda zvisingaite mukadzi 17 years ndinaye ndinowana 5 pakanaka zvisikaiti tangamire ndine vana vakanaka asi mabatiro aitira mukadzi uyu ndo akandiwadza tangamire naye munhu wamwari murume naivo kunochema kudari tangamire zvakazvakandiomera vana ndinavo ndakatiwa namwari vakanaka vasina kana kuremara kutangamire asi mukadzi wangu ndiyakanditirapo apa mukadzi ari kugara kuti imba iri kupi tuari kunzindura ndinawana vakanaka chana vandakatogota asi mabatiro akandiita ndovandirwadza munhu wechirume kana kuona tangamire kuvara kuti munhu wechirume abva pamba zvinhu zvakaoma takamugadzira upenyu mukadzi uyu but anoda kuzviona 17 years achindibata mubatiro wakadaro kurova inini kundiharasa bereko rakandiva kuitire kuna kundiuraya kubasa kuti ripere ndichimuchengeta ndakabvunza ndo vana vangu vakadaro vese vavo ndinomudzwa kushukuridzika navo asi ndine mabatiro akandiwadza vana vari kupa vana vari avo pamba pandakavaka ipapo unoti vana vakuru vasingakuona ndinotoda ndinoenda chivaona apo nepapo pamba ipapo vana vangu ndinovada ndokukumbiro ndabata tsoka dzako regerai vanokutadzirai kuti mazuva panyika arudzima zvose zvamunoda panyika zvinopfuwa mhepo ingauye satana angauye agadhikise pano chinhu chakaipa asi tinoramba tichingogoverana rimwe kuuya kudare kwamambo kuti uya utitaura nechokwadi kuti uchiri kundida here kuomerwa nokuda ini makatongwa nyaya dzenyu novatonga nyaya dzenyu vanga vasiri madzimambo ambotaura kuti makataura kuna chief nebo uchiti makataura nopafoni but ndiri kuti nenyasha dzamwari kaverenga bhaibheri shoko ramwari pano pari kusvika panotaura kuti tabhita akamutswa pamukuno mucherechedzo wemabasa akanaka uyu murora wako akatadza asi ndiri kuti no mbondimira kana chitaura somai ndiri kuti kana ndasvika pakadai so ndinonzwa kusuwa vana ndavaona ndabatikana nezvekuti ndinzwe kana vari yani vari kupinda paimba yako ngavabve paimba yani yako vamwe vanhu tatonga dzimwe nyaya muno pamabuda panza kuno vamwe vanhu vanga tichiedzanisa zvakanaka but mukuedzanisa vapara mhosva tabva tasvika pakuzopa mutengo usiriwo asi ndivapara chi mhosva saka ndiri kukutini vana kugona akakutadzira kupisa imba kudzinga murume pamba kudzinga murume pachi pamba but ndiri kuti notsoka dzenyu dzamuinadzo vakomana muregererei ukona vana ndoita akaita profit kumba kwenyu ini ndimakaita profit uyo akaita profit vozongatisa kwani vana vangani 5 sitari kurokudzi kwenyuraise wakuti nasa ndinayo handisi kutonga ikupaita chimwe yokuti ndapasa ndaguma kutambira kurambana kwenyu handisati tosangana nemusi wa10
nyasa andibvume chikonzero kainokutaurira basa rangu inini tisu madzimambo tisi makastodhendi vanochengetedza nhaka yenyika nekuchengeta tsika dzemagariro enyu vanotema manzwa izvonokutaura ende nokuramba tichibatanidza vana kana dzimba dzevana dzakuparara tichidzidzora gomera uripo narini ngandibokuda kupa example umbona mota yangu panze apa zvakaita aina kumbonyiwa iripo panze yeblack inenge inimba aina payakanyorwa kuti ndeyanenge inotongozikanwa nehurumende kuti mambo ndowo musangano ZANU-PF asi zo ZANU-PF zinonywa yasiya mambo ainongodzodiwa muri zo musangano saka ndiri kuti vana vangu nasandiri kukupa imi